pamusoro wemamba, pamusoro wedare. Ndauya nenyaya yakamhangarwa naJane Gwindi anobva kuvillage Guwa village achimhangarira Sekai Kembo naSeymour Gwindi. Iri nhau yekutengesa kwevhu zvisiri pamutemo. Ndo nhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Jane Gwindi usimudze ruoko rwerudyi wakagara ipapo unotedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Jane Gwindi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tise ruoko pasi. Ndoya kuna Sekai Kembo naSeymour Gwindi. Simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichati Seymour, Sekai utaurawo zita rako. Ini Seymour Gwindi ndinopika pamberi pedare. Mese mukutaurana. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo vangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Ndakumbirawo Jane Gwindi uzivisewo dare muchidimbu tasakisa kuti ungochimhangarira Sekai Kembo naSeymour. Nyaya yenyu yakambomhangarwa here? Ndakatomhangarwa musi wandakauya uyu. Hakuna kumwe kwayakambomhangarwa? Hakuna. Ndinotenda. Ndokumbirawo kuti muzivisewo dare muchidimbu. Inini ndakati ndaenda kumba kwemwana womukomana ndakasona vachitema mapisa sora panzvimbo pangu. Ndobva ndati ko vari kutema miti isi vari kutemerei vasina kundiudza kuti amaita akuda kutema munda menyu. Ndoka ndakati aiwa inini ndobva ndafonera muzvimbo wangu ari kuHarare ndokati ndonyaya iripo zvikanzi aiwa mbuya aitoka chifi. Ndobva ndauya kuzomhangara nyaya yangu yekuti vakatema munda mangu pavo pavakati amai hatisi kuona kurima apa. Pandakavapa pacho vakatengesa vakati vada kurima vakapatengesa. Saka vakupinda pangu futi vakutema vakuda kutengesa zvakadii. Sei muri kuti vakatengesa pamunda ipapo? Pakatofenzwa pakatoiswa zvidhina munhu iye akatengeserwa akatofenza. Munhu wacho mukamuziva zita mune zvamunoziva here? Zita kana Anonzi nezita rake ndimudhuze kwacho. Ivo vamwe ndovanoziva ngavataure munhu wavo. Sabhuku makambomupiro here nyaya? Sabhuku ndakamupira nyaya. Akati chiinazvo? Sabhuku akati vakauya naSeymour kwaHeadman neni ndichida kuti ndibhadhare mari vachida kubhadhara mombe kwaHeadman kuti munhu atenga. Headman akati kwete ndoda kuti amai vave nevana vavasikana nomukomana uyu naiye Seymour wacho kwete kuti Seymour iwe uye nemukadzi wako mukwandiri hazviite. Headman akabva aramba. Zvakanaka. Seymour, uri kunzwa zviri kutsanangurwa naJane? Unoti chiinazvo? Inini zvandinoziva ndezvekuti inini munda ndewa mukoma akashaya. Hazvanzi zvono wakatema pamunda pavo ndokubva wakatengesa. Chatiudza kuti wakapatengesa munhu wacho akatoisa fenzi akaisa zvidhina. Ichokwadi here? Munda wemukoma akashaya kwete kuti munda zvatsanangurwa kunzi iwewe wakanotema pamunda ukatengesa. Chatiudza kuti wakatengesa munhu wacho anzi akauya akaisa fenzi akaisa zvidhina. Pandakanotema pacho ipapo ndichidunhura kuti ndirime pagara paitorimwa makore ese pato nefenzi yakatombotongwa nyaya yacho nadare naMambo Chinamhura mudare ikatobudisa judgment kuti vakatotengesera vanhu tu. Saka uri kuti hauna kutengesa? Handina kutengesa. Munhu akaisa fenzi waumuziva? Ndimuziva. Asi paripo here pakaiswa fenzi zvino? Pakaiswa fenzi zvino unoparipo. Munhu wacho haumuziva? Munhu wacho handimuzive asi hamai madzimai. Mudzimai uyu ndiani wenyu? Mudzimai wangu ndakagara nhaka yamukoma ndiye akashaya. Mudzimai wenyuka? Right. Nokuti hama yauyu
muchizvarwa here chemubhuku remakufu? Shamari, watiwa ndaadzimai vako. Handiti. Saka kana uchitaura iwewe kuti zvina adzimai vako vanozvipindurira, ani mukadzi wavo akatora akauya mumusha umu. Uri kuedza kuti chii? Toda chokwadi panapa. Aiwa, hachisi chizvarwa chemuno ndokumusha kwaadzimai ava. Unongoziva chete ndokumusha kwaadzimai asi iwo hauzozivi kuti ndiani. Ndoziva kuti munin'ina wavo ndiye anobatsira kubhadhara vanachikuru asi mukoma. Saka iwe hauzivi kwawakaroora, hama dzeko haudzizivi. Hatidi kutambisirwa nguva. Hatidi kutambisirwa nguva, taura chokwadi zvakaitika. Motaura kuti makatengesera ndiki. Hamakatengesa. Saka pedzere nguva. Ipapo pari kutaurwa kuti pakadururwa hapana kutengeswa. Pandikuza pakafenzwa ndo munhu avakatengesera nepakapuhwa kutaura amai adzimai. Vakapiwa nani? Vakapuhwa nevadzimai nenyaya yekuti ndovari kubhadharira mwana chikuru. Ivo ndobhadharirwa mari nemumwe munhu uripo. Ndobatsirana navo sezvo. Ndobatsirana navo. Nyaya yekuti irikutodzokorora yakatombotongwa kuno kudarika ivo ndo vakatotengesa munhu amai vakatengesera vanhu vaviri ivo amai patori nemombe wasina kuti uri pevaitowana kulipa kwamama kumbobvunzwa namambonzi nyaya yakambotongwa iyi mata hazina vanhu imune majudgment zvo ndaifunga tauri kubvunza amai. Saka imimi munhu akaisa fenzi ndimi wakamutengesera? Ndivo vakamutengesera. Ndiani? Ivo amai vakatengesera vanhu vaviri munda mavo. Mukuti munhu akaisa fenzi akaisa zvidhinha zvavo zvino makatengeserwa naamai Jane? Hapana kuiswa zvidhinha pamutaura paina paidunhurwa patinoti tirimeka ndivo vakatopatengesa vakanzi namambo vabvise munhu wavo pakangoiswa waya hapana zvidhinha pavari kutotaura pacho ipapo. Nyaya ndakaya nayo ava vambotika pane hama yenyu ndepaa mukuti pane pavakatengesa ivo amai mumunda mangu then pandakazopa mukoma wangu ini manyatsonzwa zvatsanangurwa. Ava vari kuti pamunda pakaiswa fenzi zvino havapupura kuti hongu paripo, zvikati pakaiswa zvidhinha havapupura kuti hongu paripo, vakati hama yacho ihama yenyu zvikanzi mizvidirect. Saka ndozviro zvandiri kubvunza zvandikutaura nzvimbo dzacho naimbiri zvirikungotaura zvei pakaiswa zvidhinha nepaitodunhurwa pakatosiyana pabatanidzwa hapasi panzvimbo wani ine tikumbotaura zvepakaiswa zvidhinha pakaiswa fenzi zvazvinomu ndi 2023 kwete kuzvinizvi. Ndiani akaisa iwapo? Mukoma wavo akatengeserwa namai avo? haana kutengeserwa naamai. Ndini ndakamupa mukoma uyu kuti ndizomupa nzvimbo ndakatoenda naye kuna sabhuku. Ndakati ndipuwo mukoma wangu pekuti agara kuti ndianomubatsira kubva pakatanga kurwara murume wangu kugara kwakaita muchipatara zvese zvaidiwa ndiyaiona nezvazvo. Ndiye akatichaisa vana kuforo nemufi vasvika pavanoita sei pavanogonyeka. Mutemo upi unotaura izvozvo izvo? Mutemo upi unotaura kuti mushamo waroorwa uyewo kutsvagawo dzako hama dzekupa nzvimbo? Ndakatonokumbira. Mutemo upi wauri kutaura uchisimudza ava ndiani wako? Ndamai. Ndamai? Ndamwene? Ndo wawakutoudza manje kuti gamuchirai zvandiri kuda inini. Iwe Simon ndiani wako? Ndamai. Saka uno yerudzivo mukuendesana kudare naamai au wakuudza amai vako kuti munda wandikutaura munda wemukoma akafa. Mukoma akafa mwana wavo. Iwe uri mwana ndo wakufanira kuudza amai kuti amai vateerere iwewe. Ndo watova murume wavo. Pamusoro wedai vanhu vese ava vari kuutamisire nguva zvakaitika ava maigura ini ndimwana wababa asara nguvana mukuru. Amaigura murume wavo haasi kupa kuiti ndopa mutaka. Amai vakauya nemwana wavo toti mwana wavo musana. Saka mukoma
zvakaitika nyaya yakamboya kudai. Amai guru vakati amai vane pavakuvatengesa. Amai guru tapatanda vasiriwo pavatanda vasiri bye. Amai guru vaklema iyi nyaya kudai. Tikafunga pamwana kuti vada kugara, vada kurima. Amai guru vakazotengesa. Judgment yakataura kuti vese vakatengeswa naamai ngavabve. Vanhu vaive vakabva. Amai guru ava vakazopa vanhu zvikuya vanga vaklema iyi vapiwa vatora zvechisimbi zveuri vakazotengesa. Ndofunga ndini ndakazofona kumurika kudai ndichiti panzvimbo payo pane nyaya yekudare iyi pakudhivheropa pamba kutocherwa tireti ndikazvamiswa ndakakupai namba dzasabhuku. Nyaya iri pachena chena vanhu vose vasina chekuita nemusha maguwa ngavabudemo. Vese vasina chekuita nemusha maguwa ngavabudemo. Munda wose wamuri kutaura imi kuti wakatengeswa wakapiwa mwana asiri mugari wemusha maguwa. Sabhuku ngaunotorwa nevavake. Ini hadzoti mwana anonzi asoma handise iye anesene nemabhuku. Nditori nedhekira. Ndi mwana upi manje? Murume wangu zvikomborera kuti ndiarure wana. Tora nyaya yemunda isu. Tora nyaya yaso. Pane pakataridzwa nemwana. Tora nyaya yemunda. Ndiyo nyaya tutora panapa. Tutora nyaya yemunda. Asi tora nyaya yewana. Ndati wese asiri mwana wemaguwa ngabude imomo. Papa munda wenyu mimi wamuri kutaura nezvo. Tatenda tumachena apo magona ndokunonzi kutonga dare. Tatenda ndosaka takakwira dare rinezvi nenyaya takazara mamba ava vana uori havafane nyora ipo munonyora instruction kuna sabhuku guwa. Munoipa maya mote motonera sabhuku guwa ndetsamba yangu yananyora yabva kuna mambo yandapa anzani Jane kuti auya akupei. Manyora instruction iyo munopa sabhuku guwa woita izvozvo. Kana sabhuku guwa ane zvamuremera anoziva kwaanenda nenhau dzake. Asi ngatiregere kukonzeresa confusion mumusha titsvaga vanhu vasiri vomusha vachiuya zogaremo. Ukwenyu ndakauya ndikakutendererawo handina kana chandoda tombonzwa zvangu. Zvamutontaura zvimutonakidzwa idhirama ramuda kutonditira. Ndokunzi hanzi nekuti ndiyari kubhadhara school fees yemwana wangu saka ndakati ndimupe nzvimbo. Ndochiichocho. Ndakauya ndikatenderera ndokuziva. Ndikati zvakuri ngakuna vekuri zvakuri izvozvo. Bvunzai sabhuku guwa havakudze ndakatenderera ndikasvika pakukwira pamusoro pegomo. Ndikaenda ndatokwira pamusoro pegomo ndichiita kuti ndione kwese. Ndichibvunza apo ndichinongedzerwa. Ndiri kura asi ndaipaona. Ndakakwira gomo ndikapaona ndikaona nzvimbo dzese. Ndikati nzvimbo idzi ngadzichengetedzwe sezvadziri. Wabvunzei sabhuku guwa havakudzei. Ndikukudzai nezvegomo riripo randakakwira. Saka nokuti ndabva nhasi unozosara zvochinja nekuda kwei. Ngatiregere kuparadza musha tichitsvaga zvokunongedzera nezvikonzero zvisina basa. Maoko munawo ekushanda vana kubhadharira vana venyu school fees. Kwete kuda kuti hanzi ndiye anotibatsira kubhadhara mari school fees dzevana. Piwai zano rinokupai chokuraramisa. Mubhadhara school fees dzevana venyu mega. Sei muri kuti abhadhare school fees unge zvinoziva wakaremara maoko. Piwa zano, piwa support. Mutengere fertilizer, mutengere mbeu worima. Handiti warima ka from there wakwanisa kubhadhara school fees woziva kuti mari inobva muvhumbu. Kwete kuti ivhu racho tora riende. Kana ratorwa raenda zvozodii. Iwe murume wako kutaura naamai ngotaura nemurume wako ngauperere pano iwo. Amai havasi girlfriend yako. Pana kuti mugare pasi naamai muronge kuti musha toita sei togarisana sei. Ndimi vacho makutanga kutoita musikanzwa. Thank you.